Maita enyu adikani, tiri kufamba nedingindira redu rekuti Chikuru kufunga Pamugwagwa Kwete Kufema. Mukabva kumba poriji risina kukwata magetsi aendai kunai kutsamwira mugwagwa kufamba muchibvorongodza vanhu vese. Imi fungai kuti mugwagwa, mitemo yemugwagwa yakafanana kumunhu wese. Tiri kuona makombi anofamba nekusina mugwagwa. Munozvitora sekodzero kuti ikombi yakatakureiko? Ine manyowa here kana kuti ine vanhu? Imi muripi? Kwataurwa zvenyaya yekunzi kunosungwa speed limiters dziri kutaurwa idzodzo, kusunga kuti bhazi harifaniri kupfuura apa, chakati hachifaniri kupfuura ipapa. Munhu anouya here nekuda kwake kana kuti pane mutemo unomanikidzira? Nomboya kwamuri ndimi zvakare vari kuita zvoumhizha. Takaita it's a diaspora initiative yatakaita tiri kunze kwenyika. Taona utsaona huri kuitika munyika, tikaona kuti kwatinogara kwacho inga kune mota dzakawanda kupfuura dziri munyika medu. Kukafa vanhu 5 inoita national disaster, inoita breaking news. Asi kana kuri kunoku unongonzwa kunzi kwafa vanhu 5, kwafa vanhu 15, kwafa 20, ende zvakatibata zvikatirwadza. Asi takazoona kuti tobatana nevamwe vanoumhizha vanogadzira maspeed cameras ekuti imimi Mai Chisamba kana muchidhiraivha muchibva kuno kuHarare muchienda kuKwekwe kana kuGweru, tiine macameras anenge akaiswa mumotokari. Kamera iyi hamuna munhu, hamuna kana chii. Kamera inenge irimo musina kana munhu 1 arimo kuti tivharidzire zvinoenda nacorruption. Tiketi nepikicha yenyu Mai Chisamba inongobuda, motorwa pikicha yenyu. Pamunosvika patollgate motaurwa kunzi Mai Chisamba, ndine urombo, manga muchimhanya. Tiketi renyu iri mune 14 days kuti mubhadhare. Mukasabhadhara nema 14 days dzapfuura inoita double. Chatakaona kwatinogara uku ndechekuti kunyanyisisa mutemo ukabata homwe yemunhu, munhu anoita hunhu. Upenyu hwedu huri priceless kutaura chokwadi. Tikabatana mabato akawanda, ZRP ndachitaura naofisa pano ndichibvunza mitemo yavainayo. Ndiri kuona kuti mitemo iriko, asi mabata akafanana na ZRP, VID, CMED havana resources ekuti tikwanise kusimudza a system iri effective. Asi isusu sevediaspora takaona zvakakodzera kuti kwete, hatingadzokere nyika yedu kumashure. Toda kuitawo chimwe chikamu chedu kuti nyika yedu isimukire. Tigoitawo nyika yekuti hatiite national disasters, ngatiite natural disasters, kwete disasters road traffic accidents. Mashoko makukutu. Tiri muchirongwa ichochi chevanhu, regai ndikutaurire kuti muri chidadiso chenyika. Muri chidadiso chenyika nekuti shamwari dzakawanda nehama dzakawanda vanenge vachingotsondera kuti kuZimbabwe hakuite. Ko imimi vana vedu muri koko maitei? Tinokutendai naizvozvo nekuti izvozvo hazvina uketeketeka. Iwe unenge usingazivi unotozongoudzwa kuti ndozvo zvanga zvichiitika. Tinokutendai, rambai muchiita basa iroro. Ngativauchirire zvakare. Nomboya kwauriwe. Chokwadi njere dzikasavhurika tinopera. Shoko riripo randingaona nhasi panguva inoka nderekuti dai takwanisa kuti dzidziso yenyu isvike pose, chero nepasi pemubhedhi wanhingi, chero papi. Dai chaita chimwe chinhu chokuti handizivi kuti tingasvitsise dzidziso yenyu, nekuti pari zvino chirongwa ichi tinochiteera chaMai Chisamba, asi mazuva ano magetsi hakuna, sanda handichioni. Saka ndichishaya kuti toita sei dzidziso isvike panani, driver, hwindi, mwana wani. Zvino zvoda dzidziso yacho isvike kwairi kufanirwa kuenda, isangoperere muno maMai Chisamba show. Ndo mashoko andina. Mashoko makukutu. Musarambe makangotiti tiri muno chete. Chirongwa chino chiri muZimbabwe, chiri kunze kwenyika. Vari kupi nekupi vanotigashira vachiona zvatiri kutaura. Kuinda kana muchiita makuwa, mukangotaura nyaya pano iriswera yasvika kwaGutu, pakataurwa zvinhu zvakanaka zvakabata, inda musingazvifambise. Sezvatinoita nemakuwa, ndo zvatinofanira kuita makuwa akanaka. Hanzi kana ari makuwa akanaka, anonzi makuwa maSunday nai.
haana chakaipa chinokanganisa munhu. Imimi taurai kuti mufunge pachirongwa chakati, nekuti chirongwa chedu ichochichi munochiona kunyange pamasaisai, mukachitadza kuchiona nemagetsi pamasaisai chinobuda. Ndomboya kwamuri vanzvadzi. Ndinofunga kuti nyaya iyi imwe yacho ndeye volume inenge iri mumakombi. Toziva kuti vane makombi tinenge tichiti dzimwe dzenzira dzekuti tiwane vanhu vanopinda mumakombi. Handiti tofunga kuti tikateya vanhu nemimhanzi zvinoita zvakanaka, hazvinawo kuipa izvozvo, asi mumhanzi womukombi ngauve womukombi, kwete wokuti unzwike utokanganisawo vanhu vari kufamba munzira umo. Ndinosiririswa, ndinogara ndichifunga nyaya yakatika muna 2007 kuTenwald. Kombi yakarohwa nechitima, vanhu vasiri kutonzwa kuti mkwe, vasiri kunzwa nekuda kwokuti pakanga paine volume yakanga ichitadzisa kuti chero munhu ari pedyo zvandakaita inini nababa Sirius apa tichida kungozezerana hatitogoni kunzwanana. Ndo chimwe chacho. Chimwe chandinoona zvinogona kuitika kuti takanganisanawo murodhi, zvinongoitikawo setsaonawo yekuti pamwe wangu watanga kuda kupinda usiri kuona kuti ini ndiri kufanira kutanga kupinda. Pane kakudzikisirana kekuti vanhu vaya vane mota dzemari, mazimota aya anonzi mambishi mabango vaya akasangana akaburana nemunhu ane kamotikari kadiki kanzi iwe ibva nekabhara kako apa, ibva nekabhara kako apa, vobva vazvitora zvezve zvekuzvitora kuti ini ndire zimota remari, iwe nekamota kemangamanga. Chikuru kufunga zvinokanganisa izvozvo, zvinokonzera yatinoti maroad rage ekuti vanhu makutanga kutukana zvina basa, zvinotokonzera kufa. Mashoko makukutu ari kutaurwa naye. Isu kana tichitarisa ivo vane mazimotikari avo makuru aya, tinototarisa kuti waakutofumura chimiro chemotikari. Uchiti nezimotikari rako zikuriro woratidza kuti musoro hamuna zvirimo. Chikuru kufunga pamugwagwa. Kunyange ingave mota hombe, kunyange ingave motikari diki. Ndiri kuuya kwamuri Bishop kuti ndadzokera kuvanhu, munozviona sei? Tikatarisa mapisarema 91 verse 16 inoti neupenyu hurefu ndichakuropafadza. Asi kuropafadzwa kwako kunenge kwatanga mukufunga kwako iwewe. Kuti uavoid tsaona, unenge watotanga watarisa kuti zvinhu zvangu zvakamira zvakanaka here. Ndambotaura kuti ndiri kune rimwe divi ndiri muimbi zvakare. Tine imwe nguva yatakatombotsikiisa dzimbo dzaienderana nekurwisana kwetsaona. Izvozvi tine chimwe chatakanyora chatiri kuti vanhu pamunenge muri kuridza paya vanotoignora kuti aiwa izvi zviri kutaura nezvetsaona hatisi kuzvida maniwe. Driver wadikwa kutisira dance hall tikuda kunzwa. Asi regai nditaure kuti upenyu kamwe chete haudzokororwi. Ende dzimwe nguva anenge achikurudzira kuti mhanya panoitika tsaona anobva ararama, iwe wanga wakanyarara wobva wapona. Ozotanga kuchitaura manje kuti anga achimhanya vati zvichabatsirei nekuti baba vatochirema, amai vaenda, hapasisina asara, imba yatovharwa. Saka ndiri kuramba ndichikurudzira kuti kana muri mumachechi traffic ngaifambe. Takaita dzidziso muHarare, tinoda kunanga kuBulawayo kwatinondobata makereke ose. Kana vemapendekosta anzwa kuti mapostori akaungana apa, traffic iri kuuya, ngatikokane tiuye muhwandu hwedu. Munoziva padzidziswa vanhu 1000 vakasimuka achindotaura, atotaurira vanhu 2000. Zvichiramba zvichingodaro. Saka ndiri kuramba ndichingotaura kuti vana amai, vana baba, chikuru kufunga. Kuti ari kutaurwa nemunhu waMwari. Regai timboenda pana baba Chinoda. Baba Chinoda, muri kuona kuti vanhu vedu vari kupingudzika here? Nekuti nyaya yatiri kudzinzwa dziri kutaurwa mumakereke, dziri kutaurwa muzvikoro, dziri kutaurwa mumaredhiyo, dziri kutaurwa pazvivhitivhiti. Kana ndadzoka ndinoda kuti mupindure mubvunzewo, dziri kupingudzika here? Mungatokundwa here kupingudzika pfungwa nemombe yasekuru vangu inonzi Brom? Ngatisangane muchikamu chinotevera.